ini ndakakonzwa naatezvara ndiri pamba pangu 2021. Atezvara vakati kuna sekuru vangu muzukuru wenyu ndinomuda. Asekuru vangu vaipota vachinditukirira naatezvara ivo vanga vane murora wavo vandaitamba naye. Ndobva ndasvikira pakubvunza kuti kwasekuru munonditukireiko ndiri mwana wenyu, zvakanzi aiwa inini muzukuru andakanamazvo. Asi atezvara vako ndo vari kukutuka vandase vanokuda. Ndobva ndapindura ndakati imi mendai munoudza atezvara vangu aya kuti ina handidei imimi. Muri atezvara vangu uye muri zichemberi ndomataurira andikaiti. Asekuru vangu vakabva vadzokera kuna atezvara vangu vakati murora wako akutuka. Atezvara vangu bva vandikwirira dare. Vaive vari 3 pamba kati Enigira Chitemerere, no Resti Kaseke na Talend Musa. Ndobva ndaenda padare raSabhuku Ideo. Ndobva nyaya yangu yatongwa. Asekuru vangu ane mwana wavo anonzi Willard. Munogona nyusa taura nemazita avo zvino. Vangu ane mwana wavo. Ndobva mwana wavo anzi Pupura zvataura nani naatezvara vemurora. Ndobva ati ini ndikusiyira peukama. Ndobva tangonzi naSabhuku aiwa nyaya ngaipere kumbirana riregerera atezvara. Musatuke murora, musakonze murora. Ndobva zvapera. 2022 chigara pamba pamwe nemurume wangu. Takanonetsana nemurume. Ndobva ndabva pamba pamurume wangu chigara pangu ndegani. Murume akazenga achiteera kumba kwandaigara ndiri ndega. Atezvara vangu vanoti ndichitaura nemurume wangu vanoya pakati pedu. Vosaidzira murume uyu ini nondisaidzira kuti ibva ipapo. Vachinditukirira chitutsi zvokusara sangana kupfeka. Vachisurwa nemurume wangu kunzi sei muchituka murora. Vanonditukirira cheta vana chimwe chavanotaura vachinzi sei mimi muchituka mukadzi wangu mune kodzero here kutuka mukadzi wangu. Vanoshaudha kusvika pakupedzisira. Saka ndakazongoti regai ndiende kudare kwamambo pamwe ndokunopedza nyaya. Asi mukukutuka kwavaita vanenge vachiti daka ndire kuti makavaramba here kana kuti zvekare pavanenge vachituka apa vanenge vakadhakwa here kana kuti vanotuka vakadhakwa ndozvavanoita. Pese panenge vadhakwa pese pamashops. Ndakangoda zvinyadzi zvimwe zvacho ndakatozvirekodha mufoni. Muchazoita nemuzotipa audio. Saka mune here rubatsiro rwamuri kuwana maererano nenyaya yakaita kunge iyi nekuti tinoziva kune mapoka asingade kushungurudzwa kwemadzimai. Mune here mamwe matanho amakambotora besides kuya kudarira mambo kana ndo pangori nehope yenyu? Nekuti tinoziva kuti vazhinji vamwe madzimai vanenge vakatarisa vari munyika dzakasiyana siyana zvekare vari munyika ino yeZimbabwe vanenge vachionawo kushungurudzika kwamuri kuita. Mune here mamwe matanho amakatora kumbotsvagawo vamwe vanogona kupai rubatsiro? Sofa handina ndakambotora. Nhasi ndopa ndatozobvunzo vamwe panapa ndakati nyaya yangu inokwanisika here kuti ndakapinda mudare ramambo ndoimboendesa kupolisi nokuti ndanga ndakatemba kuti asekuru vangu vachapupura. Asi nhasi nemawira avaita naatezvara havambopupura. Zvichireva kuti vatotengwa naatezvara vangu. Sei muri kudaro nekuti nyaya yenyu inenge isati yapinda? Sekuru vangu ava vanonwa vese vanotamba vese ende ndo vamuri kuti imimi ndo vaitaura kuti atezvara vangu vari kukuda. Kubva patakabva kudare ipapo 2021 kana vakava mhoresa vakudairi. Ndosaka ndakatoona kuti sekuru vangu vapanduka. Ndibaba vaamai vangu chaivo. Ko muri mamune mhuri yakakura sei nemurume? Ndine vana 4, vana akafanana ne3. Ko murume ari pano? Aripo. Asi ukama hwenyu hwakamira sei? Nemurume handina problem naye. Pakutongondibhohwa ipapo kuti ndichitaura nemurume atezvara vanoya vachituka murume haana chaanotaura. Kuti agone kutora baba ake achivati baba zvamuri kuita mukadzi wangu siyanai nazvo.